tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare panamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba zvekare kuti manga muri kubatana nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Tiri munguva yekushingaira tichisvitsa shoko raMwari, tichisvitsa ruponeso pasi rose. VaKristu vane basa ravari kuita, basa ravari kutitungamirira kuita, rekusvitsa ruponeso pasi rose. Haleluya. Basa ratakatanga mugore rapera, tiri kuenderera mberi tichiriita basa iroro. Ibasa raunofanira kupindawo mariri, basa raunofanira kuitawo iwe, rokusvitsa ruponeso pasi rose. Tine nzvimbo dzakawanda pasi rino dzisati dzakuziva ruponeso, dzisati dzakuziva Ishe Jesu. Iwe neni tisi tine basa iroro rokusvitsa ruponeso. Asi kuda ungati unorusvitsa sei ruponeso irworwo kuvanhu, hazvinetsi. maRhapsody atokutumira iwaya, minamata yatokutumira iyoyi, itumire kune vamwe. Usangoiverenga kana kungoiteerera woropafadzwa wogumira ipapo. Tumira kune vamwe. Paunenge uchitumira, kuda kutumira kumunhu mumwe chete, kuda kutumira kuvanhu vaviri kana vatatu kana vangani, pauri kutotumira kudaro, ingori kutobatsira kuti ruponeso rusvike pasi rose. Kana iwe ukatumira kuvanhu vose vaunoziva, ini ndikatumira kuvanhu vose vandinoziva, uyowo akatumira kuvanhu vose vaanoziva, tinenge tatotumira kuvanhu vose panyika pano. Saka iwe ita basa rako, ini ndoita rangu, uyowo itawo rake. Ndima inobva yatopera yose, munda unobva watopera wose. Haleluya. Saka ndo zvatofanira kuita izvozvo. Ndo basa ratinaro iroro. Unofanira kurinzwisisa, unofanira kuriita, unofanira kuzvipira nokuzvirovedzera kuita basa iroro. Haleluya. Saka pose patinotumira zvidzidzo zveRhapsody, tora chidzidzo ichocho wotumirawo kuna vamwe. Unogona kukanda mumapoka, kuna vamwe venyu muri pamaWhatsApp, muri pamaFacebook, muri pamachi, kandai maRhapsody ipapo. Usangogamuchira, kanda kune mamwe. Tinotumira maRhapsody aya, mamwe ndeekuteerera, mamwe ndeekuverenga, neminamato yakaita saiyoyi, tumira kuna vamwe. Chawawana idya nehama. Haleluya. Saka usaregera kutumira. Uye kana riri shoko yangova togwa, dya navo zvekare. Usangogumira pakudya nehama chete. Seregai titarire pachidzidzo chatinacho nhasi, toda kuchitora mubhuku reRhapsody. Kwanzi shandisa shoko raMwari kudzivirira mwoyo wako. Shoko raMwari rinogona kudzivirira mwoyo wako. Kana mwoyo wako ukange wadzivirirwa, mweya wako unenge wadzivirirwa, upenyu hwako unenge wadzivirirwa, wachengetedzwa. Haleluya. Tinoverenga patsamba yaPita yechipiri chitsauko 3 ndima 14. Kwanzi asi imi hama dzangu mava kuziva zvinhu izvi, saka ngwarirai kuti musatsauswa, musanyengerwa nemhosvo yewakaipa iyi, mukabva pamakamira. Haleluya. Kwanzi Mweya Mutsvene ndivo vane mashoko ataverenga aya, vakashandisa Pita kuanyora. Vakanga vari kuyambira vatsvene, vachivakurudzira kuita zvinhu zvakanaka. Mweya Mutsvene ndivo vakanga vari kufemera Pita uyu, ndivo vakaita kuti ataure pamusoro pemhosvo yewakaipa. MaBhaibheri anoiti mhosvo yevakaipa. Vakaipa vane zvinhu zvavasingazivi,
ndiko kusaka vachiita mhosvo dzakadai. Haleluya. Bhaibheri rinotaurawo pamusoro pemwoyo wakashata, iwo mwoyo usingagamuchiri shoko raMwari, usingateereri. Tinoverenga muna vaHebheru 3:12 inoti, saka hama dzangu, ngwarirai, pasaona mumwe wenyu une mwoyo wakaipa, usingagoni kutyiswa, unotsauka kubva pana Mwari, ivo Mwari vanorarama. Mundima iyi mune shoko rekuti kusagona kutyiswa. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rechigiriki. Shoko rechigiriki racho nderinoti apistia, rinoreva kusagamuchira shoko raMwari. Haleluya. Ndima 13 yacho inoti, asi kurudziranai zuva rimwe nerimwe, kuti pasawana mumwe wenyu anooma mwoyo, anyengerwa nezvivi. Tinokurudzirana sei zuva rimwe nerimwe? Tinokurudzirana neshoko raMwari. Shoko raMwari ndiro roga rinoita kuti ukure, ndiro roga rinokudzivirira kumhosvo dzevakaipa. Haleluya. Shoko raMwari rinokudzivirira kumhosvo dzevakaipa. Shoko raMwari rinodzivirira mwoyo wako, richiita kuti usakoniwa kugamuchira Mwari nekudzingira kure zvose zvingaidza kuparadza runako rwakaiswa naMwari mauri. Gara pfungwa dziri pashoko raMwari, ngadzigare pariri kusvika mweya wako wava kungofunga mazano aMwari, mwoyo wako uchifungawo mazano aMwari, nemuviri wako wazara mazano aMwari. Mazano aMwari ngaave iwo oga anotungamirira upenyu hwako. Haleluya. Ishoko rakanaka, ishoko rinonakidza, shoko rinofadza ratiri kutaurirwa pano, kuti shoko raMwari rinogona kukudzivirira, rinogona kukuchengetedza. Haleluya. Kwanzi pfungwa dzako ngadzigare dziri pashoko raMwari. Iro shoko raMwari garigare riri mupfungwa dzako. Mona zvinhu zvaunokwanisa kuita. Ukasadaro unowana kuti paunenge uchifamba uri kungofunga nhamo, paunenge uchifamba uri kungofunga zvinhu zvisina kunakira. Zviri nyore kuvanhu vakawanda kungo akagara paari ega anenge achingofunga kuti kana ndikarwara, haasi kutomborwara, akasimba, asi watogara apo akutofunga, ndicharamba ndakasimba kudai, kudari kuona vamwe vari kufa, kuti ningi wanga akangosimba wani. Asi izvozvi hatichina, takabva kunomuviga nezuro. Zvino ini ndina mazuva mangani asara ekuti ndinge ndiri mupenyuwo. Ndasara nenguva yakadii yokuti ndinge ndiri mupenyuwo. Ototanga kutonetseka. Zvino kana ndikafa, vana vangu vachasara vachiita sei? Zvino kana ndikafa, vabereki vangu vachasara vachiita sei? Mari yandakaunganidza ichasara ichiita sei? Ari kutongofunga nhamo, ari kutongofunga rufu. Uye unogona kuti watotanga kudaro, zuva rinogona kutovira, muswere wese dzichingori ndidzo pfungwa dziri mumusoro mako, dzichingori ndidzo pfungwa dziri kumhanya mauri. Dzimwe nguva kutonovata, wotozorota wafa. Kuna vamwe vanoti ini hope dzangu hadziposi, ndakarota ndafa, saka ndinofunga kuti ndichafa. Bhaibheri rinotiudza kuti zviroto zvinobva kupi? Rinotizivisa kuti zviroto zvinobva kumabasa atee taswera tichiita. Zvawaswera uchiita ndo zvaunorota, zvawaswera uchifunga ndo zvaunorota, zvinhu zvaunogara uchifunga ndo zvaunorota. Haungoroti kungo zvinhu zvongobva zvisinei newe. Kana wanga usati wakambodya, ngatimboti kana wanga usati wakambodya mupunga, usati wakamboona mupunga, haugoni kurota mupunga, haugoni kurota uchidya mupunga. Zvinhu zvoga zvaunorota zvinhu zvaunotoziva. Haugoni kungorota munhu wausingazivi, unotorota vanhu vaunoziva. Saka ukaswera muswere wose uchingofunga nhamo, uchingofunga kuti uchafa,
woita mazuva uchingofunga, uchingozviona wamurwiro wakaunganirwa navanhu, waakutozo, ndopaunozoti unovata kudai worota wafa, uchimuka uchiti ndakarota ndafa, ndikainitoraira nhaka, hope dzangu hadziposi. Hadzisi hope dzisingaposi, mashoko ako ndo asingaposi, nokuti zvawataura ndo zvinoitika. Bhaibheri hariti zvawarota ndo zvinoitika, Bhaibheri rinoti zvawataura ndo zvinoitika. Warota ukamuka ukazvitaura nomuromo wako, ndo kuzvipa simba kwawaita. Saka kana zvikazoitika inyaya yekuti wazvitaura, kwete nokuti wazvirota. Dai wazvirota ukashayanya nazvo, ukazvisiya zvakadaro, ukasazvitaura, ukasazviudza mhuri yako, zvaisaitika. Haleluya, zvaisaitika. Saka nenzira imwe chete iyoyo unogona kuswera uchifunga shoko raMwari. Unogona kuswera uchifunga kuti ini ndava munhu werudzi rwevaMwari. Imbofunga uchiita svondo rese, uchiita muswero wese wezuva, woita svondo rose uchingofunga uchiti ini ndava munhu werudzi rwevaMwari. Munhu werudzi rwevaMwari haarwari. Munhu werudzi rwevaMwari haabati zvirwere, haabatwi nezvirwere, haashayiwi, haakurirwi, haakundikani. Nokuti chidzidzo chatiudza kuti shandisa shoko raMwari kudzivirira mwoyo wako. Kureva kuti kana ukange pfungwa dzako dzisiri pashoko raMwari, nokuti pfungwa hadzigoni kungogara dzakangorembera kudai, hadzigoni. Dzinofanira kunge dzichiruma-ruma zvimwe zvinhu. Pfungwa dzakaita sehuku, dzakaita sehonye. Honye haingogari isina chainorya. Huku haigari isina chairi kuruma-ruma, isina chairi kuchonya-chonya. Honye inoda kugara ichingodya. Pfungwa ndo zvadzakaita, dzinoda kugara dzichingofunga chimwe chinhu. Saka haugoni kugara wakadaiwo mupfungwa mako musina kana chimwe kana chinhu chiri kufambamo, chiri kufamba-famba chiri mupfungwa mako, hazvigoni. Asi iwe ndiwe unosarudza kuti chii chiri kufamba-famba mupfungwa dzangu, ndiwe unosarudza kudaro. Saka ukagara wakaisa pfungwa dzako mushoko raMwari, kureva kuti pfungwa dzako nguva imwe neimwe dziri ngofunga shoko raMwari. Dzikangobva pashoko raMwari ipapo, dzotomhanya dzotoenda pamwe. Wotoona dzatova kuAmerica, dzatova kwakati, dzatova kumakuva, dzatova kujere, dzatova kose kose. Ndo zvadzinoita, hadzitani kuita saizvozvo. Saka iwe shoko raMwari riripo kuti unge uchifunga nezvaro. Paunenge uchifunga shoko raMwari, idzi dzimwe pfungwa dzokujere nokubwiro idzi hadziuyi. Dzinouya dzichiwana musoro mako, pfungwa dzako dzichifunga zvimwe zvinhu. Dzouya dzowana pane ndima yauri kutodzeya. Dzimwe dzorufu dzouya dzowana pane ndima yeutano hwakanaka yauri kutodzeya. Ndo zvaunoita izvozvo. Haleluya. Regai tinyengetere. Baba, kutenda nezita raJesu. Ndokupa mbiri nekudzo kwamuri, muri Mwari vakanaka vatsvene. Ndokupai mbiri, ndokupai rumbidzo. Pana wakaita semi, ndoda kutenda ndokomwe nomumwe wadanamata naye pazuva ranhasi. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita raMambo Jesu. Chiti Satani hauna chako maari, muzita raJesu. Iye haana chake mauri, muzita raJesu. Nenyengetero yavose vasiri kunzwa zvakanaka, chivaropafadza noutano hwakanaka. Ndinovapa utano hwakanaka, ndinovaunzira kuporeswa, ndinovaporesa vari kwavari ikoko muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndokupai mbiri. Haleluya. Ndokupa kudzo kwamuri. Satani hauna chako maari. Amen. Haleluya. Haleluya. Hatisati tapedza, tinoda kuwana nguva yekumborumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Saka ndoda kuti mubatane nesu tichirumbidza Mwari kudaro. Uye zvekare, kana wanga usina kuponeswa, shure mokunge tamborumbidza Mwari saizvozvo, toda kunamata newe tikubatsire kuti ugamuchire Jesu ugoponeswa. Haleluya. Hatisangane zvekare musvondo rinouya chidzidza shoko raMwari saizvozvo, chikurudzirana mushoko raMwari, chibatsira pfungwa dzedu kuti dzigare dziri pashoko raMwari, dzisaswera dzichingogaya nhamo. Haleluya. Mwari vakuropafadzei. Amen.
Shamis, Ishem no Shamis, Shamis, Ishem, Shamis, Shamis, Ishem no Shamis, Shamis, Ishem. Makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp,
tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira sms pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.